Woyo, ananaka china. Hayo ananaka china wa things kuna focus mezi. Anyways, amana ndiri kuchinu hoyi mezi. Pane event atiri kuenda pachinu hoyi tu hai mezi. Reka mwana zvakaitika. Kopisa. Aiwa kopisa pa ndiri kumbotora ma picture chichi mezi. Wakomana mafara. Miremune zvaitika kumbiri, miremune, apo. Ita kuti tizi. But big up to focus for the message. We are going to do something. I'm going to go from China. And behind the camera, MTG. Thanks, Baba.